paka Bulawayo Machowani Shiri kuti taniko chokubulawayo Machowani icho kwadimbo lya Zimbabwe ndiro mandiro mukadime kufamba mukadime kufafadzani kutsudzwa matima na wose nyika ino ndapindira mukadime nzvimbo kwa Bulawayo muri yeZimbabwe nyaya kamira sezvizvi kune murume akarora mukadzi wake arora mukadzi wake muri yeZimbabwe ndokubva vagara semunhu akarora mukadzi wake achibuda kuti vagozoita mhuri mukadzi akabva aita pamuviri ndokuzvitakura mimba 1 month 2 months 2 3 4 5 6 7 yapa chi 8 ndo pakasangana murume ne message mufoni yemukadzi mafoni anobatirana kuti vanodanana kuratidzana zvauri kana mapin code chacho anenga asina kuvanzwa zvadaro muri yeZimbabwe vachibva vaita sei murume achibva ona message yairatidza kuti mukadzi aine pamuviri aibvunza ndozvokuti mwana mhofu kana kuti mamoyo kana kuti soko vari kutamba here vari kukika here chinoratidza kuti chisikwa chipenyu chiri pai chiri mudomo zvadaro muri yeZimbabwe murume haana kutaura nezvemessage haana kubvunza akabva anyarara mukadzi akabva aendeswa kumasungiro aendeswa kumasungiro ndokubva adzoka adzorwa pamba akazoona message zvakare inotaura kuti izvo aufa mwana ari sei hapana here chaangada chekuti tikamutengera anoziva kuti mudhara vane zvamuitira murume pakatanga kuona message mufoni yemudzimai mutupo wanga uchibvunzwa mwana ari mudumbu ndo mutupo here wemurume uyu hauzi mutupo wanoera murume uyu waitori mumwe mutupo usingaenderani nemutupo wababa but baba wana kumhanya baba wana kubvunza vakabva vanyarara ndo kuzoona zvakare message pafoni yemukadzi futi mwana atoveko murume achibva anyarara murume akaenda kubasa achibva adzoka ndokuenda kubasa kechi2 ndobva adzoka so mukadzi aienda kumaternity kunzi kuscale ndobva aenda kuscale murume achibva adzoka zuva rakaenda mukadzi kuscale ndo zuva rakazobvunzwa nemurume kuti ndakamboona message yakadaisiwa mufoni mako ndiani aibvunza uyezve ndiani munhu uyu abava message namba yavakaona pakutanga nenamba yechi2 kubva iri mimba kusvikira ari mwana namba yange rimwe chete yange isina kusevwa yanguti kapinda message inokupinda but vakatoona kuti namba ichi imwe chete vanhu vaitongotaura but namba isina kusevwa ndobva aita sei ndobva achengeta namba izvezvi ndobva azobvunza mukadzi paakabvunzwa kechi2 message yange isimwe mufoni yange yabviswa mukadzi achibva aita ndozvo ndisingade chiwati message waiona kupi chichi murume achibva ati wow right so vana ava vakaberekwa varipo 6 mumba mavo vaberekwa varipo 6 mumba mavo vavi vanhu vari vakuru vese vakomana 3 nevasikana 3 vana vapi vana uyu musikana uyu kwaka mukadzi anova ndiye aisengerwa message uyu kumba kwaakaberekwa vakaberekwa vari vana 6 vakomana 3 nevasikana 3 so zvakaita vabereki vavo baba vakazofa but mwana mumwe nemumwe akapiwa wake waanodyira mari kunzi iwewe uyu mukwasha wako iwewe uyu mukwasha wako iwewe uyu mukwasha wako nekuti vanhu vakakura vaine zvinhu zvavo so musikana uyu akambororwa uyu mukadzi uyu aonekwa nemessage uyu akambororwa kune mumwe murume ndo kunoita mwana mumwe chete ndokubva adzoka pamba ndo pakazororwa nemurume uyu vaitori nenyaya yekuti why maita kuti mukadzi akambororwa akaita mumwe mhuri kune mumwe musha pamimba yangu yekutanga munoti ngau yasungirwa nokuti inoziva kuti mimba inosungirwa imimba yekutanga but murume uyu akati sezvo ndichida mukadzi wangu regai ndinosungira ndokubva aenda kunosungira asungira kudaro hanzvadzi inochaja mari kana kuti inoona nezvemukwasha uyu inoshandira kunze kwenyika right asi anouya mubulawayo mune mabhizinesi ake arimo achimbouya so murume paakaona kuti message iyi ndo zvairi kutaura akabva atora mukadzi wake ndokubva aendesa kwavatete akati handikwanisi kuramba ndichigara nomudzimai uyu nokuti mafungiro andiri kuita ndeyekuti handifungi kuti ndewani ndewangu akamboita mwana kune chii kuimwe imba yakamboita sei yaakaita ndiriga ndobva nyarara so vatete vati ndizvo here mwana wedu kumwanasikana mwanasikana unotaura kuti zviri kutaura
ne murume azvisirizo. Murume anonzi ngatiitei ma-DNA test anotaura achiti handitambisi mari yangu yezvinhu zvandakazvionera. Anofanira kuti avhare mashoko andakaona ndiye mukadzi ane hama. Imimi vehukama kana muchiti mwana wedu hafaniri kudzorwa nekuda kwemashoko andakataura naye, buditsai mari yenyu. Tikaona zvisirizo ndichakupai mari yenyu. Nekuti ndimi muri kurwadziwa kuti mwana wenyu adzoka. Hanzvadzi yekunyika yeSouth Africa ichibva yauya, ichibva yatora mwanasikana wayo, ichibva yamubvunza, naisisi wangu, zviri kutaurwa nemurume wako pane zvaunoziva here? Anoti kwete. Naisisi wangu, zviri kutaurwa nemurume wako pane zvaunoziva here? Anoti kwete. Hanzvadzi ine mari dzayo. Hanzvadzi inoti kana zvakadaro mukuwasheka uyu anenge achisvibisa. Handi ma-DNA test vatezvara ndivakanobhuka ma-DNA test kuchibva kwaitwa ma-DNA test. Ma-DNA test aitwa tezvara nemukuwasha vanowirirana kuti hatina bepa rinoenda kunotorwa richivhurwa ikoko. Ngaruwe rivhuri mangu. Vakaenda vehukama, akaenda nehanzvadzi dzake, akaenda nevakoma vake, vasina kuenda nana baba nana mai, but kuhanzvadzi nevakomana akaenda. Kumba uko mukadzi kune vakabva. Vanhu vese vakanga varipo pachiitiko icho vaikwenda toma yange iri hama dzemurume vachibva vasvika. But murume uyu ari kuti mukana uyu hasi wangu uyu akaudza hama dzake achiti kwatiri kuenda kuma-DNA test, kana kuri kuti ma-results abuda ekuti mwana hasi wangu, pane zvichaitika pandiri. Kana zvichinge zvaitika pandiri, imbondisiyai ndakadaro. After 30 minutes mukaona ndisina kuita zvakanaka, nditakure munendese kumba. But musandiendese kumba kwangu, nekuti kumba kwangu kunenge kwakatosviba, nokuti zvandakachifungira pamukadzi wangu ndizvo. Ndiendesei kana kumba kwenyu. Vanomubvunza kuti zvii zvichaitika pauri. Ari kuti handizivi, asi ndoziva kuti pane zvichaitika kwandiri, nokuti nyaya iyi pandakaitaura kune kwandakasimbiswa nekuudza kuti ndizoziva nyaya iyi, kuti ndizive kuti nikuona mameseji iyi pane kwazvakabva. Vaenda kuma-DNA test. Ma-DNA test anobuditswa ma-results. Ma-results anobuda kuti mwana haasi wemurume. Pakabuda ma-results ekuti mwana haasi wemurume, murume achibva dona muridzi womwana. Akabuda asiriyo pane chichaitika kwandiri. Ndiye ukaranga kuti amusati yakadaro. After 30 minutes vanomutakura munhu wavo uyo. Vasati vamutakura akabva ita senge akupepuka aripo ipapo. Achibva pepuka ari ipapo akati ndonyaya iripo. Saka akaita senge munhu apera simba asisatauri. Ndobva hanzvadzi yemukadzi yada kuita hasha, ndio yakabvisa marika. Ichiti kana kuri kunzi wabuda ma-results ekuti mukwasha tinyebera, sisi ndaikubvunza iwewe usingatauri. Chitiudza kuti mwana ndewane. Murume ndiye nehukama ndo vakaita simba rekuti tsano mwana wenyu ndiye uyu. Chimubvunzai kuti mwana akakura achirerwa mumba medu, akazvarwa ari mumba, tisu taita zvese kuenda kumaternity nokuita zvese, tisu taibhadhara mari dzedu. Tizive uko kunochaja mari dzedu, nekuti mukadzi angari mukadzi wedu, asi mwana buda serani asiri wedu. Vatezvera nokunyara vakabva vabvunza mwana wavo ipapo. Pavakabvunza mwana wavo, mwana akabva taura kuti mwana ndewaningi. Munhu wakataurira mwana zita remwana ndiko kuya kwakambenga akaita sei? Kwakambenga akaroorwa pakutanga. Nguva iyoyo mukadzi achingopedza kutaura ndobva atanga kuita senge munhu akurasika njeri. Apada kuyamwisa mwana. Vehukama zvikanzi torai mwana wenyu. Achibva tora mwana wavo, vanguda kuzama kuti vaite sei kuti vayamwise mwana, apa itobvisa mwana pazamo achiita sei, murume achibva aenda kwake. Vanatsaro nekutsama zvikanzizvo, toda kuenda kupi? Kumurume iyeye. Nekuti nemurume yakaita sei vakarambana. Kuchii chiri kuitika? Vachinosvika ikoko vachiti toda kutaura nemukwasha. Vanatsano vave vachingotanga kuti iwe varataura nemukwasha nyaya iyi. Mukwasha uyo ndofatanga kuti kuita sei? Kurasika kuti njeri. Sio kutaura kune kwatiri kuita mukwasha uya wekutanga uyo nemukadzi wake uyu wakasiyana naye, angava nemukadzi wemunhu, wese vakurwa njeri.
vese mwana izvo zvatonzi akutoita zvekutopiwa mukaka wokutenga ko iye murume wekufenda mushure mekuziva kuti mwana hasi wake pakabuda ma-DNA test ari kupi? Aripo mupenyu izvezvi, akazomuka ake ipapo izvezvo, aripo izvozvo. So vatete vachibva vadzokera kumurume uyu anova ndiye anga ane mukadzi iko zvinozvi, vanoti baba munini, handisi kukupomerai, handisi kukupumhai, ndinozviziva zvakaitwa nemwana wedu zvinotsamwisa. Hamunawo here chekuita pane zviri kuitika pazvinhu izvi, tikwanise kubatsirana. Mukomana uyu anotaura mashoko ekuti kubva patakaita achibva ngoti chatinogona kuita pana kuti tipei munin'ina wemunin'ina wenyu pinda motokari. So zvanga zvakuitika kufamily iyi, vamwe senge vaku ya 30 pane zvese zvinotaurwa nemurume aigara nemukadzi uyu, kuti vakati gatite zvakati izvozvo, vanhu vese vangakutya vakumutevera, nokuti marwa taka kurwara aita mukadzi neex murume uyo anga asisaiti. So achibva enda achibva lodzerwa hembe, zvese zvanga zviri koko zvikadzi, chaunofungidzira kuti ndicho chikadzi munomu nezviri munomu zvese takura zvese ena nozokumba kwenyu, vachibva enda koko. But dambudziko rikunetsa nekuti vatete vakutaura neni vanoti iwo mwana wedu ari kurwara, zvekurwara kwaex wake haisi basa stereki, but marwere akuita mwana wedu akatangira pakuita chakurudzo yekuti mwana uyu ndewani chinokunetsana nemurume wake. Hanzvadzi yaita hasha kuenda kumurume wacho nokuti vanomuziva vaimbogara vese vachisvike koko zvakare kungomubvunza kuti tauya pana patine nyaya tinayo. Hanzvadzi yainge akazvitakura kuimimi zvamange makasiyana, manga makasiyana kusvika papi, nokuti izvozvi mwana wedu arikuti mwana ndewani, ndewako. Murume asati apindura akubvisa here naex mukadzi wacho vese vari kurasika njere. Bamunini vachitaurwa nawo natete hapana zvavari kutora. Kana muchidini baba munini, ndinogona kunge ndiri mwana murume wemwana wehanzvadzi yenyu, kana kuti murume wemwana wenyu, ndiri papi nini mwana wenyu akaita zvakaita sezvo, ndichiri hamanyimba kuita sei? Mukarama muchidini baba munini, munonditsamwisa. Aunza nyaya ndiani? Hakuna zvinoshamisira zviri paari zvakaitika, asi zvabva pakubuda kwemaresults. Daniel tauro kumahusekwa pane nguo hanzi ndakachibata chemuti KB nabhozhongora kuti G23 minutes past 10 lekezani chibata flows ziri kuita kudiana, ziri kuita kunyanguta na 13 minutes to 11 ndio pafika nthawe pale manje machinzwa here icho chatsudzwa na papa Isabel munoti kudini konacho 0718692244 0718692244 WhatsApp number ya National FM. Sisi vabozho vema DNA test, sisi vabozho vema DNA test, sisi vabozho vema DNA test kiki ndinonzi Clive Maria Vuza kuguruve ita 4 katatu kuna Clive Maria Vuza zvake zvatopera. Clive Maria Vuza, Clive Maria Vuza, Clive Maria Vuza, po rikiti vo. Mukoma KB, regerigeri chavazivisa. Tichipedza kutaura muri yeZimbabwe nyaya iyi, ndakanda tuve kumashure. Nezuro veukama vakatora mwanasikana uyu anova ndiye akabatsirwa mwana uyu akati pachingobuda ma-DNA test achibva tanga kurwara nenjere. Vachibva vaenda pane imwe nzvimbo yavaida kuti vanobatsirwa yakafanana nekereke, vachikrosa road achibva abuda mumaoko achibva anopinda mune imwe motokari achibva atsikwa. Saka akatofa nezuro kuma past 4 dzekumanheru. Mudzimai watiri kutaura nezvake akatsikwa nemotokari nezuro nematambudziko. Vakuenda naye kuti vanobatsirwa kuti vambona kuti pane zvimwe zvingakwanisa kuitika izvozvo. Vangati vanhu vaivarira kuti mwana pamwe anga yamwe akabva abuda mumaoko achibva mhanya kunopinda motokari zvanga zvisingatomboni kuna driver achibva atotsikwa ipapo. Mamuka seiko vanhu vanogona vasingarwadziwe komborerwai KB na Bozho. Ndichiti happy birthday kuna my PP pamurewa pamurenda Mondoro Germany Bora itai katatu Maki Zinyengere Gandanga DCC Mandizvidza Mondoro vakachibata chimuti. Aiwa hachisiyeko. Uyanogara kachoti chidzi. Yes. Hanzi